Good evening, Zimbabwe. You are listening to Studio 7 Live Talk on Wednesday, December 31st, 2014. And this is Live Talk. I'm Blessing Zulu. And I'm Gibbs Dube. And tonight on Studio 7 Live Talk, we want to talk about your perspectives for the year 2014. To join the discussion, phone us directly at this number, 001-202-619-2077, and we'll call you back. And as usual, Studio 7 goes out to Zimbabwe on our 909 medium wave frequency and on the 4930, 5940 and 15455 kilohertz shortwave, Monday through Friday at 8:30 p.m. On the internet, you can find us at www.voazimbabwe.com, www.voashona.com, and www.voindebele.com. Of course, that there is the music from Thomas Mapfumo, Hurricane Hugo Mkanya Mapfumo. It's from his album that will be released in January 2015. It's called Danger Zone. I think it's a special dedication to my good friend Blessing Vava, a die-hard Thomas Mapfumo fan. In fact, I gave you this CD, right? you must acknowledge some of these things, because you know, I'll take you to my lawyers. Okay. I got it from Gibbs. Yes. Courteous of Mapfumo's marriage. Confirmed. Yes. Yes. So let's proceed. Indeed. So thank you so much for joining us, Zimbabwe. And tonight we just want to talk about 2014, your achievements, your failures, and all those issues. Of course, today we have an in-studio guest, that is Chiedza Gadzirai. She's an Atlas core fellow here in Washington, D.C. I understand she'll be here for about a year. Good evening, Chiedza. Good evening, Blessing. Thank you for having me today. Thank you so much. If, of course, you can speak up, otherwise the listeners will not be hearing Chiedza. I'm here. Thank you very much. Thank you for having me here. Gibbs. Yeah, before we go further, can you just tell us, what are you doing, really? Oh, I'm on a fellowship. It's called the Atlas Core Fellowship. And so this is a fellowship where leaders from non-profit organizations from all over the world come and serve in the United States for a period of time. It could be 6 months, it could be a year, or it could be 18 months. My fellowship has been for a year. It will be for a year. I have 4 more months to go. So I've been here for quite a bit now. And my expertise, really, what I'm really training more on is administration, management, and finance and accounting, basically. Yes. Wati wakauya kuno nechirongwa ichochi che Atlas Corp, uchiti wanga uchita zvidzidzo kana kuti atingati zveaccounts, ungati zvii zvauri kudzidza kunoko? Zvandingati ndiri kudzidza kumanager company, kuti kana vanhu vachishanda vanenge vachifanira kushanda sei, zvakafanira zvinhu tingati zvingangove zviri basic, kana ma-meetings anofambiswa sei, kana tiri kutarisa organizational structure inonyatsoshanda ndeipi, kana tichitaisa vanhu vanoripota kunani tichifamba sei, ma-day-to-day runnings of an organization, how best can you get maximum productivity from vanhu vanoshanda pa-organization. Saka tingati gore ra2014 zvanga zvichifaya? Aiwa, for me ndingati zvanga zvichifaya. Manje Chiedza chindex 0. Doba mchana. Yeah. So hayi siyakwazi ukuthi isindebele ngasizama kodwa ke sike sicela abantu ukuthi besifonele khona manje 001 202 6192077. Fonani khona manje siqoqeni Zulu kaNdaba. Ubufuna ukukhuluma ngesindebele?
Hi, I can understand what you're saying, but ngiyakhuluma ambishana. You are far much better than Blessing. Oh, is I it? know. Is it? Mina ngiyakhuluma. Oh, yeah. Yeah. That's Oh, that's all. That's all. Full stop. Yeah, Nyakulum. Do you have anyone on Facebook? Yeah, on Facebook, I think we've got several people who are actually sending messages. We've got Owen who's saying, how can I join you? Right, on Live Talk, what you can do is, Owen, right now, call us. Here's the number, Owen, so that you can discuss issues with us, issues to do with 2014. So the number is 001-202-619-2077. Or you can send us a text message right now, Owen, using WhatsApp. The number is 1-202-465-0318. I hope you got that number, Owen. 1-202-465-0318. We hope that Owen is going to join us very shortly. Then I've got a message from Temba Nyanga who writes, there is zero improvement in the country. How can we improve if we are oppressed by some people who are supposed to protect us? We're better off in the 1970s and 80s and not now. Ours is a never-ending suffering. The reason is that we're just being dragged around by people who don't know what they're doing. And then I think we've got Blessing Dube, who writes, there were no achievements because we are all jobless. Almost all of us are jobless. And our freedom is suppressed. What do you have on WhatsApp? Yeah, we have several messages on WhatsApp. Of course, the yekutanga inoti ndingafara mukaverenga tsamba yangu ndinoda kuwazisa muri yose yekwa mashonga nyika iri mubhuku rekwa Kadzunge ndichiti happy new year. Ana kuti pastor rake mwanoti hi, I am Tinashe Tsvangirai in Mbuera, and I would like to say happy new year to everyone. And of course, I will be going to church. May the Lord be with us in 2015. Happy new year. And then Jacob says, I wish all Studio 7 workers and listeners a prosperous 2015. Thank you, Jacob. And then another listener, I don't think there's a name here, but he or she says, Tim, wish you a prosperous new year. Greet my fellow Studio 7 listeners, Mugogo Andrew, well wish Zihapa, Oliver Zembe, and Vadzimai, wish them a blessed new year. Then we have another message, and it reads, hi, just want to say happy new year, Zimbabwe. I love you all. Be blessed. I'm Michelle Munashe Zengeza 4, and I hail from Kwekwe. Lots of love. Love you all. May the Almighty bless you. Stay blessed. Wish you a prosperous new year. I just want to say happy new year to everyone and to all St. Patrick High students. Venge says that this year my only achievement was to be able to buy a car from Japan, which I can now use to travel with my family. But overall, it was a bad year. Being a civil servant, I'm still to get my bonus, and it doesn't look good for next year. He said he only managed to buy a car from Japan. It's quite an achievement. That's a big achievement. I mean, if you can buy a car from Japan, I can't even buy one here, no? Indeed, I Yeah. know. So it's a problem, right? A big problem. Okay. I think with my kind of misery, we need music. Right? Oh, indeed, Yeah. indeed.
Of course, that's there is the music from Kelly Khumalo. She is a brilliant artist, and unfortunately, she lost her boyfriend, the former South African goalkeeper, Senzo Meyiwa. Very sad indeed. Senzo Meyiwa, of course, was shot in Johannesburg, and those who allegedly murdered him are yet to be apprehended. A sad story, but of course, Kelly Khumalo is a brilliant musician. Rega tiende kumterere de kutanga mkoma Peter Moyo Magadi. Magadi. Kirinane Magadi. Isu tinotamba muri kupi mkoma Peter? Tiri kuma Tsai. Kuri sei hako? Kurinane kwakadigo ku America. Ndizvo zvemutowa kumwe wakaoma kumwe munyoro. Ndizvo. Mukatudza kuti zvakamira sei mugore ra2014? Zvairema. Chii changa chichinetsa? Kurema kwazvo ndokokuti munongozivawo kumabasa kwakusina, especially kana vanhu vasina mabasa, ndokuti ukaita basa ukatambirawo unochengetavo vana vako. Hino kana usina chaunoita, upenyu hwairema. Kuremba chaiko zvokuti chero kupinza vana vechikoro zvazichirema zvingaita. Manga muchishanda here mimi kana kuti manga musasashande? Nekuti vamwe vari kushandawo hongu asi vari kuti havasi kupiwa mari dzemihoro. Iko zvatada kungotoita zvazvazvo kungototengesa madiscard uchingodii tasingachatoshandi. Asi hapana here chimwe chete chamungati izvo zvanga zviri nani kunyangwe hazvo zvinhu zvanga zvakaoma? Chinganzi chiri nani ndicho chino chokungoti kana munyika musina hondo, hondo especially hondo civil war kana ingava hondo yepfuti ingangozi ndo zviri nani muZimbabwe, but zvimwe zvose cannot be comment. Nokuti unogona kufambawo madire uchifambawo paunodirawo hapo security zvayo iyoyo hayo. Ingangoti ndoyoga muZimbabwe yatingangoti to the maximum ability yeZimbabwe chete. Aiwa, tinotenda zvikuru mukoma Peter. Tichivimba kuti munyika mucharamba muine runyararo nekuti ndo zvatinoshuvirira tese. Ichocho choga ndo chatingangoti dei chiripo kazoitawo mabasawo nokuwanawo mari dzedu nokuti vanhu vashande, zvimwe zvingatinakira. Pane vamungade kumhoresa here tisati taenda kwamawaterere? Ndoda kumhorosa mbuya Mainono, mai Maki, mai Fiona, mai Vikita navamwe vose vakarimira gore dzakuno kwaMushaya Munda. Aiwa, tinotenda zvikuru tichivimba kuti vari kuteerera. Hapana ari padhuze? Vari padhuze varipo. Vanonzi mai ana? Vanonzi mai Viki avo. Unzai titaure namai Viki nekuti baba havangangobate kafoni vega, ngavambouye mai Viki. Mai Viki paiuya ndikumhoro sei? Makadii mai Viki? Kuno kustudio 7 ranga riri sei gore ra2014? Aiwa, gore ranga richirembei pamwe richirerukawo. Panga pachinyanyoremba ndepapi? Alo. Ndepapi panga pachitiremei? Panga pachitiremei ngepekuti nyaya dzekusapota vana vekuchikoro. Panguva yamai kundikanawo muchiwandirwawo, isi kuti tizobatanidza vazopindanyazobhalanza zvakanaka. Ko zvakafambawo? Alo. Ko zvakafamba ndezvipi? Zvakafambawo rikati kumagadheni kwataita uku zvataita nemausa zvaitiitawo kuti tagona kufambawo tichitengesa, tiwanawo kutenga zvidoko zvakaita samabhuku nechikafu chevana. Aiwa, tinotenda zvikuru mai Viki nekupinda muchirongwa chedu tichiti muve negore dzva rakanaka.
tinotenda zvikuru. Of course, that was Mr. Peter Moyo and my Vicky. Of course, Mr. Moyo said it was a tough year, but at least there is peace in Zimbabwe. That is something that he holds dear. And he says at least you can move around, you know, there's no civil war. And then with my Vicky, who was saying it was tough because of the economic situation, especially trying to raise money for school fees. But of course, she's an enterprising woman. She said, you know, we're doing gardening, and at least we're able to assist the family here and there, Gibbs. So let's go back to Chiesa just a little bit. Tell us, what were your achievements 2014? I think coming for this fellowship was an achievement for me because it wasn't just getting on the plane and coming to the States. I had to go through a rigorous application process. It wasn't easy, and that was in 2013. So one of my resolutions for 2014 was to make sure that I nailed the interviews, the essays I had to write so that I could get this fellowship. So I could say that that's one of the achievements that I made. Coming here wasn't as easy, and so that was one of them. And I think being here as well, making sure that I've tried to learn a lot. I'm hoping that when I go back to Zimbabwe, I can implement Zvandandzidza Kunoku and making sure that I can also improve my own organization back home. So being here, coming here was one of my resolutions for 2014, and I'm glad I achieved this resolution. Yeah. Gibbs, Very great, yeah. Sinomnumzana ke uHloka eDRC. Baba Hloka, ungawutshona njani? Ngiyathola Gibbs, utshona njani? Yazi sitshonile kunjani khona eDRC? Hayi Zulu, Gibbs yanetha man. Yebo phela. Yeah, akusitshela ukuthi ke 2014 umbona njani? 2014 Gibbs umnyaka lo ubusiyele emazozo man. Into zonke bezikhuphuka njalo ngekhaya lama-politician besuka lapha abantu ngabe hlukanayo bethendukana. Umhlathi ngathi nje wona ngimnyaka lo ubuzima Gibbs wasikhumbuza i-2008 ya. Hayi kodwa inkosi nje isikhathi esile hayi siphephile nje. So ubona ngazani wena ongathi wakwenza wabona ukuthi lapho uchaye khona eqoqo kwini? Hayi mina Gibbs ngiyathangela imali nje mbonithelele kudlele bantwana bezikolo nje kuphela. Ukuthi ngathi ngachiveni ngaqamba amanga nje ngaphandle kokufundisa izingane zesikole kuphela. Ye ngaphandle kwalokho sibe ngasukhangela ubona ngazani umnyaka lo obuyayo uyabunjani? Singazi Gibbs iminyaka ukuza kuphathekeni but ngithi ngiyakhala mbona ngathi uzabuwezi okuziralo njengoba ngeke siphatha amanje ezibusa ukuzana uCF labayalwa so uthi kuzaba kuyasiya kuphi lokuzima Gibbs. Kodwa ubona ngazani ukulwa kwabo khona kuyaphela njani Baba Hloka? Kuzima Gibbs ukuthi angithi bathi bona yazi ukuthi ngikusuka kufinde la mani ngoba kuzima mani ngoba bathi kikho bedying was it's very dangerous Gibbs. Ngiyakuza kakhulu bengelela ke obathandayo Baba Hloka. Hayi okokuqala ngiyaqala ngokubeleka nje unkosikazi eCounty lengane Gibbs ngehle ngematope ezibeni yezinto zabo ngiyongizalayo ya. Ye abantwana phela ungabakhohlwa Hloka. Isimo ziyadumisa ngoba umnyane besembinela nje bonke ngisebenza labo omambo labo umsekeli kanye labo odangala lapha. Kanye nje bonke labo Skerema yecina ngojumbu advice hayi ngiyabonga Gibbs. Yebo kambe siyakuzwa kakhulu umnumzana Hloka. Uyayithanda uMeet Me in Zimbabwe ingoma leyani? Ngiyayithanda kakhulu Gibbs. Lamhla ngiyakuthembisa ngizakuchayela noma kanjani ngiyakuchayela Hayi ngiyabonga Gibbs yami nje ogcina ngidumise lalo bonke ngabe studio seventy hayi ngiyabonga umsebenzi elisenzela wona sengathi ngiyaqhubeka njalo. Yes siyabonga kakhulu Yabona. Lo blessing bese smile kakhulu lapha sibili. Uyabonga umnumzana Yes sibonga kakhulu ke umnumzana Hloka kakhulu ngoba ke DRC uchayela kuhle ubuyele kuhle njalo eZimbabwe. Hayi ngibongile Gibbs into ngiphathile. Yes sibonga kakhulu. So he's saying that there was nothing good in 2014. All the money that he was getting was channeled towards his kids
which is very good. And then he says the coming year could be tougher. I know, but Yeah. you know, back in our days when New Year was still New Year and Yes, Christmas was yes, still Christmas, yes. it was incomplete without the music of the late Paul Matavire, Dr. Love. That's it. Let's, Do you listen have to the song? that. Oh, yes. Oh, yes. Excellent. The late great Paul Matavire there, Zvamurimi munokombrena. People complain, right? Indeed. Rega tiende kuvateereri tinoimba hapana rukombrena. Tina vamoyo, makadii vamoyo? Ibo makadiwo zveri. Aiwa isu tiri nani, vamoyo muri kupi? Ndiri kwane Mangwe Gokwe. Kwane Mangwe kuGokwe, kuri sei kuGokwe? Mvura iri kunaya. Kuchiri kurimwa donje here? Haticharimini nekuti mari yacho Mari yacho. mari yakati cents isingakwane kana bhodhi rekokora. Aiwa ichokwadi. Asi vamoyo mukatudza kuti zvava zvakamira sei muna 2014? Gore ranga rakaoma zvikuru. Zvokuti kana kuwana dhora rekugaisa chairo kana rekutenga munyu we5 rand wanga uchoshayiwa. Ko pane zvimwewo here zvanga zviri naniwo zvamakakwanisa kuti munge muchiitawo muna 2014? Kungoitawo magadheni muchingorima murivo muchididi ndozvoita kuti tirarame. Vana muri kukwanisa kuti vaende kuchikoro muchishandisa mabindu enyu? Kuchikoro havaindi nekuti mari yacho inenge ichidiwa ikoko inoshayikwa. Mari shoma. Ko zvinombonzi havadzingwe vasina kubhadhara fees vari kudzingwa? Kungotaura chete vana vari kudzingwa. Asi pane vamwe vamungade kukwazisa here vamoyo? Variko ndinoda kufarisa Moses Mashizha, Bernard Magondo, neAmos Naftari. Zvikuru inini variko komupawo nhau dzechokwadi dzinoitika kuno kumusha kuZimbabwe. Aiwa tinotenda munotipa samanyemwe. Ine munoita basa nemazvo chaizvo. Aiwa tinotenda zvikuru vamoyo kana muchiteerera Mwari vakutungamirirei vakuitirei zvakanaka Mwari ikoko, nokuti tinotonzwawo tichifara tichiwanawo nhau dzechokwadi dzinotiita kuti dzimwe nguva timbotonyeuka. Asi nhamo iri kuda kuZimbabwe yakaoma. Hakuna kumira zvakanaka. Hakuna kumira zvakanaka mwana mene. Aiwa tinoramba tichinamata kuti zvinhu zvichaita nani vamoyo mugore riri kuteera. Tonoisa zvose kuna Mwari, nokuti tikashaisha kuna Mwari tinoparara. Aiwa ichokwadi. Tinokutendai zvikuru vamoyo nekupinda muchirongwa chedu. Mazita ndokwazai mose ikoko, ndatenda zvikuru, rambai muchita basa renyu zvakanaka. Aiwa tinotenda zvikuru. Thank you. Of course, Mr. Moyo is appreciating the good job that Studio 7 is doing. He's saying it is balanced. And of course, he says the economic situation is really bad and Zimbabwe needs a divine intervention.
And remember, Blessing, I promised somebody a good song. I think I promised Mr. Show and TRC, right? Yes. Meet Me in Zimbabwe. Yes. Very Let's good listen song to indeed. the music. Let's listen to the music. I think they're getting it, yes. That's so special and so rare. Its history is full of mystery. I cannot tell you what it is. You can find it on your own when you're there. Sangana ku Zimbabwe vagomana. Sangana ku Zimbabwe vasikana. Tosangana kwa murewa, tosangana kurusabe, tosangana kumarondera, tosangana kwa mutare, tosangana kuZimbabwe vanamaye. Meet me in Zimbabwe. There is music in the air with the sounds of Saturday. So come along, my friend, won't you take my hand? Meet Me in Zimbabwe. And who is the artist, Gibbs? That's Temba Ndlovu. Temba Ndlovu used to be in Germany. You know, he was studying for a doctorate. But all of a sudden abandoned everything and had this song. It's a cracker, man. Indeed. One of my favorites all-time songs. Rega tiende kune mwe muteereri vagogode makadii. Isu tiri nani zvedu vagogode. Ranga rakamira sei gore ra2014? Ranga rakamira sei gore ra2014? Gore ra2014 vari kugoza mwana menga. Hanzi inda. Zvachipindira chaicho South Africa. Saka kana uchipedza uri kuno South Africa tinongotambira mari dzechigiri dzakangotikwa nemadhora okumusha. Ukatitumira kumusha tinongotupira mari isina kukwana. Saka hanzi mwana atsva dumbu mai vatsva musana. Kuta kwese. Asi hapanawo here zvimwe zvamakaonawo zvamakakwanisawo kuita muna 2014 vagogode hazvingaipeka zvese? Chandakakonewa hangu kunzi ndakonawo kubhadhara vana mari yechikoro tichitosa nezvikoro asiwo zviita taigonawo zvekuti ndaigona hangu kutengera vana vachechitanga kuti varye nokuzogonawo kutengawo tachigai kokuti kana vanhu vazoidzisa agogaya mabasa. Aiwa vagogode ndira kuti murambe makabata runhare tichadzoka futi kwamuri mushure memaminutes mashoma namukoma Aaron Stole South Africa ikoko rambai henyu makabata. For our radio listeners, unfortunately it ends here, but we are streaming live, so go to www.voazimbabwe.com and press on live talk. This is Blessing Zulu, and that is www.voazimbabwe.com. This is Gibbs Dube in Washington DC. Stay tuned to Zimbabwe. For those of you who are just joining us, good evening, and this is Studio 7 Live Talk. And tonight on Live Talk, we are talking about the year 2014. I'm Blessing Zulu. And I'm Gibbs Dube. If you wish to join the show right now, phone us directly at this number, 001-202-619-2077, and we'll call you back. That number again, 001-202-619-2077.
Yes, and of course, we have an in-studio guest, Chiedza Gadzirai, who is here in the United States of America. And Chiedza, you heard what the listeners are saying. It appears the economic situation is really bad. I totally agree. Having come here just a few months ago, it hasn't really been that well, because you're just living from hand to mouth, and kuti kana usina salary this month, then you will not survive even for 2 weeks into the next month. That's how bad it is, and that's how bad it should not ordinarily be. And chinorodza ndechekuti we're not a country that's coming from a civil war or a failed state. Tinongonzwa vabereki vedu vachiti kare kwedu taizodai, kare kwedu Christmas taenda takazadza matroli. But now, Christmas, people just send a WhatsApp message ine ka smiley ke Christmas box. Kudara, that's the problem. We're now living some kind of history. Kare kwedu Christmas taiendisa hembe kumusha, taidya chingwa nemajarini. It remains something like when Christmas was still Christmas. And that's painful, where you have to talk about your own country like that. Things were much better back then. It's supposed to be the opposite. But they look at us and they say, when I was your age, ndatotenga motor. But they had the issue of my mortgages, my loans. You go to the bank right now, akuna chiriko, you have to sleep in a queue. So it hasn't really been that well. And sometimes I feel it's not fair, honestly, for wanawachi kukura. What are they growing up to emulate? What are they growing up to see? It's bad like that. Okay, really so bad. During our time. Yes, your time. You know what we're doing? Our parents used to buy us very good clothes, in August, and you wouldn't wear it until Christmas Day. That's it. It'll be somewhere, but we're going and checking it. But if your mother catches you there, it was going to be bad news. But so the thing was, you'll be checking it every time and making sure that no one knows it. On Christmas Day, then we have our shorts, khaki ones mostly, and some good kind of shirt, Yeah. Barefooted. The bow tie. With the bow tie. Yeah, with the bow tie, red or pink. So then we'll drink tea, lots of tea. Lots of tea with Rice a lot and of chicken. milk. Yeah, in short I call it tea of something. Inenge chingwa chine majarini kusaidu, kujem kusaidu. Exactly. During our time. All your time. Yeah. Rega tidzokere kuna vagogode mati zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka nepaSouth Africa apa. Tiudzei tinzwe, mati makakwanisa henyu kuendesa vana kuchikoro. I think vakawanda vari kuti zvinhu zvanga zvichirema zvikuru, asi mukatudza kuti upenyu huri kufamba sei muSouth Africa kuvana veZimbabwe, vana asawira wenyu vamunombotaura navo nevamunotaura navo nezvamunoonawo? Kuno South Africa kana vanenge vari kuno vachindapota kudzokera kumusha, kuno tafanika zvinhu zvinofamba zvakanaka, nekuti kana uchiwana maranzi acho uchitenga nemaranzi, zvinhu zvoita zvekuite zvakanaka kana uri kuno. Asi kana uri munhu unopota uchizorangarira kuti ndine mhuri yangu muchadaita chinhu kumusha, ndopaunozoona kuti handiri harichandi amabvinzi hakusisina rasha yasimba. Rasha yasimba. Saka yatotongoona ndeyekuti kana ukangowana randi racho unogona kuirikindoisa madhora unotenga ari maassets ekuti unokwanisa kuti kana wazogara zvokubetsera. Matauriro ari kuita agogode, ndiri kuona kuti hamusi kuita kunge vana muJubek. Pane vataiverenga so tiri grade 3D kudombotombo kumarondera, vana muJubek vaiti vakaenda kuSouth Africa tichivaverenga mabhuku hanzi vangu vasingadzoke, havatumire chinhu. Nyaya inoita vazuru ndeyekuti ukatasana muZimbabwe iwawo inozoitikani zvekuti ike zvino inini ndichine simba, panopera simba rangu vana vaya vandatichengeti manje vakazoitawo simba, inoreva kuti varegera mujara vakadaro wangaandingatira ngari. Saka unofanira kurangarira ramangwana kuita kuti vana vako zokubetserawo. Aiwa, tinotenda zvikuru vagogode nekupinda muchirongwa chedu. Asi chatinokurudzirawo ndechekuti kumusha hurumende yedu tatingodawo kuti musha unana mai vanongobvisana haupadzi, saka ngavachahwisana vagare zvakanaka, nekuti kugara uri mupotera hazvina kunakavo. Aiwa, ichokwadi. Pane vamunoda kumhoresa here musati maenda? Ndinoda kumhoresawo mai vokwangu kwaGutu nana mai vakandiberekawo kwaGutu nehama dzose nokwamuchecho kwaGutu zviti happy Christmas nehappy New Year nemi vose vepasidio 7. Aiwa, tinotenda zvikuru vagogode. Muwane
zuva rakanaka. aiwa tinotenda zvikuru. Gibbs. Yeah, so I think we've got good music too now. Love Mama Jaivana. I think it's live right now. Let's hear it. The music there of Love Mo Maji. Uti leli lizwe kalila mali. There's no money in the country, and this song is loved by our guest. You know, Chieza. Miss Chieza. Yes, I love the song. You love it, right? Definitely, yeah. This sounds like very good music. It is very And good music. apparently, Majaivana is in Texas. Yes. You know, he's no longer singing. He's no longer, Unfortunately. he doesn't want to hear somebody talking about music. Wasted Because talent. he says the problem Unfortunately. is he was overexploited Yeah, that's by true. certain Unfortunately for promoters. most You know. artists. Yeah. You So sweat and then at That's the end it. of the day, yeah. you So realize nothing. if he's listening right now, Mr. Maji, we are urging you to come back. Yes, You he, come he back. must Yeah. reconsider. I mean, think so. Yeah. Maybe he's, live shows. You know? Undoubtedly one of the, That's it. the finest artists of all time in Zimbabwe and even beyond. That's it. Indeed. Of course, let's also talk about sports. I know Chieza is a sports enthusiast. First, of course, there was the World Cup in Brazil. Germany won. I was supporting Brazil. Yes, you're supporting Brazil, but it was a disaster, man. Indeed. I tried to call you on that day, and I still remember. You switched off your phone. Yes. A blessing. I mean, It was beaten 7-1. that's it. Yeah, that was a It dropping. was a Chieza, dropping. what That's team it. were you supporting? I was supporting the Netherlands. I Oh, went- because of I Van went Persie. orange. Because Van Persie, Yes. I share a birthday with Van Persie. oh, so that's good. Wonderful. I was being loyal. I was Yeah. really being loyal. So I was supporting the Netherlands. But in the end, of course, I think Germany deserved to win. And I kind of felt sorry for Lionel Messi. Yeah. He did well for Argentina, but, well, I think that was the best they could do for this time. Yeah. Messi, Messi, and Messi. Yeah, He's that guy. He's a brilliant player. You know, being a Yeah. Barcelona supporter myself, I know it's usually Messi and 10 others. Ah. And the strategy is easy. There's no 4-4-2 Ah. or 5-5-1. It's give the ball to Messi and get out of the way. That's the formation. I should have played soccer. Maybe I was going to be better than him. What do you think? But Momo told me one story. You still remember? Momo story? Said Blessing was one of the best players, right? Yes, Oh, indeed. that's Growing up. But I want evidence. Oh, okay. We can go and play social What soccer. evidence, you know, in pictures, but more I have confirmed. pictures. More I have confirmed, really, yeah? You confirmed. And the domestic scene, of course, it was Dynamos that won the championship. Chieza, you are a Dynamos fan? Yes. There's I'm actually getting bored by the Dynamo's monotony. Yeah, 4 years we need a new team to step up. Highlanders, Gibbs United. What's going on? I don't know, Gibbs. It's a tough Why? situation. I think when you look at Zimbabwe soccer, obviously it's still good. But I think maybe some other teams are not planning properly. Yeah, of course. Yeah, if you look at teams like ZPC Kariba, they were supposed to win that league, you know. But what happened to them in the last minute was a disaster. Oh, they became They went- complacent at That's the it. end Oh, of the they- day. yeah. Yeah. When they lost to Cape soccer. United.
the ball is round. So at the end of the day, you never know what happens. Yeah, that's true. So they just became complacent and they were beaten by Caps. Indeed. Among all other teams. The last right? match. Oh. Yeah. And, Yeah, but of because course, it's the sad news is that despite winning the championship, Dynamo's failed or is not going to represent Zimbabwe in the Africa Cup simply because the club is saying it is broke. What's your take on that, Jets? I think that is a very sad story, if I could say it. It's tragic. And it goes to show the kind of administration that is in our soccer industry. Of course, we know soccer is the most popular game in Zimbabwe. But the way it is run from the national level to club level, that is just a sign of what has been happening on the surface. A team as big as Dynamos cannot really start budgeting for a big tournament like that 2 weeks before they're supposed to register, 2 weeks before the deadline. What investment has Dynamos done? What assets do they even have? I think it goes back to the way these teams are being administered. So in as much as we might have talent on the pitch, what happens off the pitch is equally important. And such is a result of what has been happening off the pitch. Of course, I'll be happy that FC Platinum has been well organized enough to represent Zimbabwe in another cup. But then Dynamos really has been a big team. It has been considered one of the best in Southern Africa. And it really should, having won the league 4 times and a record 21 times in total now, they should really be aiming higher. So winning the league should no longer be just a priority for Dynamos. It's now the African continent. But if they cannot afford to go to the continental competition, then we have to look at what's happening with the administration. Who is doing what in that office of Dynamos, off the pitch. And for Highlanders, I like the jerseys that you're wearing. and for Highlanders, what's so critical on that? Well, Highlanders, I think as well, issues of boardroom squabbles, that could also have affected Highlanders. But for a coach, I respected Kelvin Kaindu, and I felt it was unfair for Highlanders to fire such a good coach. He did well at Highlanders, and I'm not sure how Mr. Mafu is going to take Highlanders. He's got a very good CV. I'm not sure about his experience on the domestic scene. He coached Zimbabwe Saints. That was 13 years ago, and I think the dynamics of soccer have changed over the years. But I think looking at his CV on paper, it looks very promising, it looks very good, and the whole soccer scenario has changed. Dynamos also has a new technical team. We're waiting to hear what's going to happen at Caps. Of course, FC Platinum, I respect Norman Mapeza a lot. I think that's a team to watch. He was excellent as well. And Harare City as well, they also have a good technical team. So I think 2015 is going to have a lot of interesting stuff on the domestic scene. I'm not sure if Dynamos will win the league again, but I think FC Platinum, Harare City are teams to watch. And I just hope Highlanders can step up to the game this time. And then talking about David Yoki Mandigora, he used to be a very good player. Maybe coaching is different, right? But I think if you look at his coaching, he took Dynamos, to the Champions League, something that my good friend Callisto Pasua failed. Of course, he did not have good players and the same as Yoki and Pasua. But of course, he's under a lot of pressure because if Pasua could deliver 4 consecutive championships, and Mandigora will be under scrutiny and under a lot of pressure. So I think it's key that he wins the first 5 matches, because if he does not, Dynamo supporters are very demanding. He will find himself kicked out. And I was talking to Islanders coach, Bongani Mafu. He says they are going to be playing what is called Ukwelo soccer. Ukwelo whistling, like you have to string 10 passes before one player of the opposing team touches it. So reminds me of Shusha in South Africa, right? Let's hope he's going to do some wonders. Maybe. Indeed. Pray, yeah. Tinemwe muteereri amboti garei parunare mukoma Aaron Stole kuSouth Africa makadi. Mkoma Jonga. Ndimukoma Blessing. Mkoma Blessing kuri sei yako? Haiwa kuri nani zvako, muri kupi kuSouth Africa? Ndiri kuPretoria kuno kuLodium. Pretoria, ePretoria. Kuri sei kuPretoria? Kuri sei uko kwako? Kuno kuri nani zvako chando chete? Kuno kunhamo chete Mkoma Jonga. Zviri kufamba sei? Gore harina kutifambira zvakanaka Mkoma Jonga. Zvanga zvichifamba sei? Basa riri kunesa muSouth Africa zvekuti imi mune mapepa here kana kuti hamuna mapepa acho?
mapepa handidi kunyepa mukoma jonga mapepa handina ndiri kutozifambira semunhu. Saka kana vachikupai basa manje musina mapepa ndo panoita sei, ndo panozoita kuti vakupeka mari shoma, zvinenge zvichifamba sei? Munoona mabasa akaita sei ikoko? Ini pachangu ndiri bricklayer ndozvishanda most of the time, but iro basa racho rikuti nditozvishanda ndoriri kutonesa. Asi hakusi kuvakwa here kuPretoria? Ndakambopfuura neiko musuni vanhu vanenge vari kuvaka wani. Ya kuri kuvakwa, but hausi kuzoshanda nguva yaunotarisira kuti unoshanda nguva yakareba. Unoshanda kana 2 weeks wombomira, 3 weeks wombomira, saka hazvisi kutifambira zvakanaka. Saka imi munoshanda pakambani here kana kuti munozviitira mega? Ndinoshanda nevamwe pamacontract, pamasubcontract. Vese ndive kuZimbabwe? Ndiri muno, ndoshandira vemuno. Mune mushandira imomo. Asi hongu zvinhu zvanga zvakaoma mukoma Aaron, asi pane zvimwewo here zvamukati izvi zvinenge zvanga zviri nani, ndo zvandakakwanisa kuti ndiite mugore ra2014? Mugore ra2014 ndakangoitawo apo neapo, but zvandanga ndiri kutarisira plus 2014 ndo ranga riri gore rangu rekutanga, sezvo ndakabva kumba musi wa31 July pakapera maelection paya. Saka ndakazouya 2013 pakati apo, saka 2014 ndo gore rangu ridaifungidzira kuti ndichagona kupusha, but handina kupusha sezvandaifungidzira zvazvo. And apa kuZimbabwe zvinhu zvangu hazvichina kundimirira because ndakaita zvokutiza, ndanga ndiri election chief agent muward 27 kuChipinge South. Saka ndakangoita zvokutiza, saka zvinhu zvacho zvanga zvichina kundifambira zvakanaka. Zvanga zvisina kufamba zvakanaka. Aiwa, tinoramba tichinamata mukoma Aaron kuti zvinhu zvichagadzikana, vanhu vachikwanisa kuti vadzokere kumusha, kusaite kunge kwakaberekera ingwe. Handizvozvo, but yes, ameno tichadzoka zvarini. Aiwa, tinenge tichiona hatingarase mbereko nekufirwa. Asi pane vairi vatatu here vamungade kumhoresa? Ya, varipo. Taurai zvenyu Tinzke. Ndoda kumhoresa mukadzi wangu handinaye pano anonzi Yvonne Kanyezi. Ngavauye timbotaure navo. Baba sei vachiramba vakabata foni naye mukoma Aaron? Ava varapa, taurai navo. Ngavauye vambozvitaurire vega. Hello. Makadii maistoli? Yewo makadiko henyu. Aiwa, isi kuno kustudio 7 tiri nani zvedu. Ranga rakamira sei gore rino? Ranga rakarema uri chero kumba kwacho tatotadza kuida iri nayo yemari. Kuti ndinombira zvakanaka. Muri yenyu yakakura sei maistoli? Yakakura, family size 7. Mune vana 7? Saka muri kukwanisa here kuendesa vese kuchikoro kana kuti zviri kurema? Tinokwanisa kuinda, si vamwe vacho pamwe vongozva kuti mwana wagari zviona kuti zvinondopinda nezviri zvaunokwanisa kuti vana vaende vese kuchikoro. Vese vari kuSouth Africa kana kuti vamwe vari kumusha? Vamwe vari kumba. Ndiri kunzwa ari kudaidzira kumashure anonzi anuri. Ndili. Okay, ari makore mangani Lee? Ndati Lee ane makore mangani? Ane 4 years. Ane 4 years. Mai manje anenge akuenda kucreche asi anenge akagwara ake. Saka andene zegrade 0 yacho nokuti kunonzi kunodiwa kutanga kunyoreswa nemari. Unobva zvakadai hamene kuti unoinda here kana kuti haatoiti. Aiwa, ipapo ndo pazvinobva zvanetsa, asi noimba kuti zvichaita hazvo zviri nani. Saka imimi mungatiwo zvizva makwanisa kuita maili iro gore rino iri zvamungatiwo zvakaoma, asi apa ndinenge ndakamboitawo zvandanga ndichida kuti ndinge ndichikwanisa kuti ndiite. Kukwanisa kusapota vana. Kuti vese vakwanisawo kuinda kuchikoro, izvi sindoshuviwa kuti Mwari dai aingotunganira kuti varambe vachina. Kana dziri nyaya dzokuti Zimbabwe ngaisununguke, totopira kuna Mwari kuti Mwari sununguraiwo Zimbabwe vana vedu vakwanise kuita madhigirii. Kana zikaramba zvakadai hatingakwanisi kana kuindisa kuchikoro mwana. Aiwa, tinotenda zvikuru maistole nekupinda muchirongwa chedu. Kana hamuzogara muchitifonera. Aiwa, chirongwa ndechenyu. Kuti chikwanise kupinda muchirongwa. Aiwa, tine urombo. Ndichataura natatenda anofanira kuramba achimbofonera maili vachitaura parunhare. Chokwadi totofanira kuti nhasi ambotikako kuAmerica kuti tiri muno muAfrica. Aiwa, tinotenda zvikuru. Mutitendere naBaba Stole, muti muve negoredzva rakanaka. Zvakanaka, ndaikumbira kumbomhoresa mai vangu. Aiwa, mhoresai zvenyu.
ndinokumbira kumhoresa amai vangu nditi makorokotegoredza zvakatoitika zvakapera ngatinosezvisa kuchipinge kwachitempo mbuya masukume nemhuri yavo yese kwamasukume vazoita mhuri yekwasitole kwagere kwazeneka ndoti ivai nerombo rakanaka pagoredza titarisire zvinyuwani. Aiwa mwashuma maistole. Nemiwo tokusiro goredza rakanaka. Aiwa tinotenda zvikuru nemi nemhuri yese mumhorese Lee. Alright, maita henyu unotosuvira kuti waisendana. Aiwa manje tinenge takuzotaura naye asi tinotenda zvikuru. Gibbs. Yeah, I think we've got good music. Let's just play some good music for them. Very good music from Brenda Fassie Intoni. I think you used to enjoy this kind of music, right? Indeed. You know, Brenda was also a brilliant artist. She passed on, but, very sad. She had great hits. You know, even growing up, we were always playing Brenda Fassie and Yvonne Chaka Chaka, yes. know. Peter Talented. And all those, yes. And you used to love such music, right? Yes. And you still love it, right? Yes, I do. It's not bubblegum music, like you said. Yeah. It lives on. It lives on, right? You can always still play this music and dance to it. And Zim, do we have such kind of music? Winkedy and others. How do Japreza and Talkie vibes. Yeah. So how do you rate them when it comes to such music? You know. I think their music is great. One of my favorite is Japreza, and I think what makes music good is the kind of message that's in the music. Yeah. I think that is why also I think Talkie vibes on the Zim dancehall scene. He's doing better than everyone else. I think it's because of the kind of music the kind of message in his music rather. So I think that's also good music. Also for the new generation. Well, times change. There was music for the 70s and the 80s, and now we're in another millennium. I'm not sure if it will live on 10 years from now as the other music, the Brenda Fassie, Oliver Mtukudzi, Marshall Munumumwe type of music. But for the moment, it's been good, and people love dancing to it, which is a good thing anyway. And from music to the top story of the year. You still remember the Bapo story who beat up police? Oh, that was a highlight of the year. Something that you say chisonekwi. Something you could never imagine would happen in Zimbabwe, but it happened. Yeah, because I still remember when we were doing journalism. You know, our professors used to say, if a man bites a dog, that's a story, right? Indeed. If a dog bites a man, it's normal. So it was the other way around, right? It was the other way around. Let's read what some people are also writing on WhatsApp. Mwemterera noti ndinonzi amai kudzai ishe mutetwa
ndinobva kuchibuwe ndinoti mhuri yose yekwamutetwa happy new year. Tapiwa Manjengwa from Masvingo. To me, the year 2014 was bad because of unemployment. Companies continue to shut down, and there is a continuous decline of the economy. I hope 2015 will be better. We are not. Ndini Moses Rushkwaya kuzaka gore rino ndiro randakaomerwa neupenyu zvokusvika pakudemba upenyu hwekumashure. Chikuru chakandirwadza kushayikwa kwakaita mudzimai wangu. Ndinoti kwauri zorora murugare umwe wangu. Ndichaedza nepose kuchengeta vana wavakasiya. Dzamara tazosanganiswa nemusiki. Very sad there. Aiwa tichiti Mwari vanokupodzai mukoma Moses. We have give Timachovani anoti wepa 483 Eastview Harare anoti ndoda kushuvira wekwa Machovani vese vari kwa Mutsvangwa kuchimanimani nemhuri yose yekwa Gebe Night kwa Shiri chimanimani nevekwa Tanyanyiwa Dzandura kwa Chiota nehama dzose ndisingakanganwe vatendi vaJehovha kunyanya muimba yeJeriro Apostolic Church muZimbabwe yose. 2015 yakaropafadzwa izere nemufaro. Mwari akuitirei zvamunoda. Mwanotiwo ndinotenda Mwari akatipa nguva yekurarama 2014 kunyangwe mari ichinetsa, asi chikuru upenyu. Ndini Motion Kapuma Mutsikira. Mumwe anoti ndinonzi Munyaradzi Tobaiwa kwaChirumhanzu. Happy New Year baba namai Tobaiwa. Mai tafadzwa, Tobaiwa tafadzwa, timukudze tavonga navose hama dzangu kwaChirumhanzu. Tafara Tobaiwa kuHarare. Baba Nyaradzo nemhuri kuGweru vandinoshanda navo ndichiti muve ne2015 yakanaka. Mwanotiwo I would like to wish all the Mukweza Chawafambira and Maoko families around the globe a happy and prosperous new year. I love you all. James Mukweza. And the next one says, wish everyone a peaceful new year. Zitarangu Constant Gambaya in Murewa. Then we have Ed Moore who says, I want to say the ending of the year 2014 was a very good year to me, as God lifted me to higher levels spiritually with achievements in physical aspects, notably in monetary issues, as well as my health. Together with my family, we were not admitted in any hospital, and I praise the Lord. I like this. Yeah, man. I like this. He's saying, though economically he was not blessed, but because of good health and all, he wants to praise the Lord. Yes, good health and good health, right? That is true. So at the end of the day, I know you are a person like me and Blessing and others. Do you want to say anything to anyone in Zimbabwe? Well, I'd like to wish my family a happy new year, the Gadzirai family in Harare and in Bulawayo. I miss them a lot, but I just hope that they'll have a great 2015. Yeah. And what do you hope? Is there any big hope for Zimbabwe? Yeah. As always, you always hope for things to be better. But then the fact that we are going to see the new year, it's already a blessing in itself. So the fact that we're going to get into this new year has to be something you have to be grateful for. And we keep hoping for better things. And if we can be good to ourselves, good to the next person immediately after us, then maybe the world can be a better place. And I obviously hope that things can be better in Zimbabwe. Companies may stop closing down, people can get employment, kids can go to school. All those things that have been bad in 2014, I just hope they can turn a new leaf in 2015. And I wish everybody to a happy and prosperous 2015. Yeah, of course, from all the Studio 7 family, Happy New Year. This is Blessing Zulu. And I'm Gibbs Dube saying good night, Zimbabwe.